musashamisike mangwana. Kubva ipo pano ndofana kutotaurira Muremba. Tikasangana murodhi Murembu. Uchindoona uko, iwe uri uko. Kana pachouswa usanganisa iwe Maruza uchapa madoroba. From now. Kana zvichita kuti mhuri yenyu yese haichapatambira pachouswa patopa danger zone. Ndizvo ngatipedze ine izvozvo. Because tatoona kudhara yedu kuti we have no any other solution. Soro ichangamira pamusoro makurukota nevadari vese. Ini ndindashedza Murembu pano nhasi. Ndati dare ndisanganise naMurembu. Ndoda kuripwa pamhuri yake yandakachengeta. Yaari kudai ndofuka nezuro tayo pano. Ndoda kuripwa muchengetera wandakaita mwana wake for 32 years. Nawe ndiani? Pari zvino ari kushandisa kuti dilute muchato. Ameno kana baba vacho vanga muchinja ndomazira tanchi. Right, andisikuziva kuti mwana uyo wawairo. Akagara wakatiudza kuti akasvika kumba kwawo. Isusu kwedu kubva paakasvika kumba kwawo hatisati tamuona. Ndofunga nezuro uno mudare makawanzwa wachitoti wakamuona. Isusu pakuonana kwakaita nababa wake hatina kuzomuonawo kubva ipapo. Saka tinoimba kuti ari mumaoko mawo. Inda ndine mubvunzo kwavari yavo. Handizive kuti muti mimi pakuchengeta kwamakaita mwana uyu unoda mombe 24. Ameno mungatibatsire kuti mungadzipasanure sei kuti dzisvike 24. Pamusoro ichangamira. Mombe dzinosvika pa 24. Zichinanga nekuti ini nemudzimai wangu takachengeta mwana wamurume tisingazivi chikomba zvaakauya kuzopupura ega. Ini ndakatora mhuri semhuri yangu. Kukudza mwana tose tinokuziva kosti yako. Kutakura nhumbu kwomudzimai makosti ako tese tinoaziva. Urwere hunouya pamucheche tese tinoaziva. Kudzidzisa tose tinokuziva. Musi wasunungukwa chaiwo unyanya kutirwadza zvisingaite. Munun'una wangu uyu haana kurara akanotora ngoro kwagororo yokubhadhara kumhanyisa mukadzi kuchipatara. Asi pamba pechikomba pari zvakaita less than 500 meters pawa. Wane ngoro wane mombe asi takanohaya ngoro. Ndo mapatsanuro andiri kuzviita kuti tinoti chikoro. Pachikoro ndikungoda mombe 12. Dzimwe idzi ndodzokuchengeta kwandakaitawo mwana. Paida switi, paidawo urwere nezvesewo zvipfeko, sipo, poriji, sauti chaiyo. Mwana umwe munyukawo handisina ukama naye. Awakauya pamberi pedare kuzotaura kuti ivo ndiwo wakandibatsira kuwedzera mhuri pamudzimai wangu. Zvamunoziva. Pamusoro inini
taura tichiti tofana kutaura mwana ari aripo dai vauya naye mwana dai auya naamai wake somuya kwandikaita panapa ndikakone kupa pindu ya murembo ari kutaura semafungiro ake asanoyeuka here murembo kuti ndiye akauya kuzondizivisa kuti Chikomba mumusha ane mwana neni nemudzimai wangu. Akapupura ega murembo, hatina kumutsvaga, hatina kumubata. Kurwadza kwazvo akatouya tiri mukuchema, hatina kumurwisa, takamugamuchira munyaya dzaaitaura. Zvakapiwa uchapupu muno. Chikonzero chaachadira adzimai wangu kunakidziwa nokuti ajairire kuona fesi here semunhu tsotsi. Zvitaura murembo izvi hazvinakidzi kuti watori kutokilema kuti wanofanira kupota wachitoona adzimai wangu wachivaona kufesi. Handione kuti zvinhu zvokuti zvingataurwe nemunhu ane kukumbira kwaakaita mukutadza kwaakaita. Ini ndatoti zvikanaka kuti tidhile tichidhila inini naiwo sekutadzirana kwatakaita. Murembo ondibhadhara kuchengeta kwandakaita mhuri yake, kudzidzisa kwandakaita mhuri yake. Towana kupatsanurana zvakanaka. Nokuti iye nezuro uno akatikwirira dare pano. Akatidya murembo. Dare raakatidya raiva rokuti atibhadhare esi tisingade kubhadhariwa. Akahwina kuti atibhadhare. Saka takwirawo isusu mukuchengeta. Akutipa matano kuti dai tatora. Nyaya iri pano vadare kuti muibate zvakanaka. Materera. Mukoma weava mukuru akapindirwa mumba nevava. Ava chikomba chemukadzi wemukoma wevava. Ndobva pazvarwa mwana mukomana muupombwe ihwohwo. Mukoma wevava akararama nemukadzi uyu asingazive kuti mwana uyu haasi wake. Mukoma wevava ndobva arwara. Mwedzi ndofunga pane 2 months handiti. Munana November, October, November ipapa. Ndobva afa. Musi waafa iwoyo vachingoviga ava manheru acho. Ndopakaenda ava pamusha pevava vachiti ndine mhosva yandakapara pano. Adzimai venyava ndakadana nawo tikazvara mwana. Amhere kuti vakataudzana sei ikoko. Ava vakafuma vachiuya pano kuda kuzoyanganidzwa. Ava vasvika pano, ava vakauya nemhuri yese yaichema uko pano apa. Ava ndobva vataura kuti chokwadi ndakadana nemudzimai wemukoma wenyu tikazvara mwana, asi zita remwana uyu handizivi kuti anonzi ani. Amaiyo takavasheedza apa vakati chokwadi mwana anonzi David, haako ari kuSouth Africa. Isusu takatonga nyaya yauya kudare musiwo yakanga yakumbirwa nevava kuenda uyewo kuzopotera. Ndakatadza mushure mekunge ndapinda imba yemukoma wevava. Ava vakakwirira ava dare nekuti muridzi wemukadzi akanga afa. Ava ndo vanga vava mukuru mumhuri. Ava ndobva tavati isusu vanofanira kubhadhara upombwe mbombe ngani. Vakatodzibhadhara. Zvino nhasi ava vachiuya manje mudare rino zvekare ramunonzwa vari kutaura kuti vakuchida kubhadharwa kurera kwavakaita mwana nemombe 24. Saka ava vakuti ngatitaurei mwana uyu naamai vake varipo. Mungaisire here dare rino pachena chamuri kudira mwana uyu naamai vake?
Chambamire chiri kundinetsa wachigona wachitaura wakuti mwana akauya pamba pangu ndinaye ndopari kundinetsa ipapo. Saka ndati inini iwo ndo wari kuziva kuno mwana pamwe chete naamai wacho. Asi shamiseba kuti wati mukadzi wavo mwana uye ndiye muri kuziva paari kuti ari kuSouth Africa acho yapanapa takuda kuti tibhadharwe chikurera kwedu. mainzwa vadare ndiri kuda kumboti ndibvunzewo wamurembo kuwa kuSouth Africa kwemwana kuwa kuAmerica kwaamai ndinoona sekuti neimwe nguva hakuna basa. Pakutanga makatobvuma kudhara makatogadzira zvese mukuziva kuti mwana ndewenyu. Kuwa kwake pano kunokuafekta here kubhadhara zvataurwa kana kuti kupa chichemo kunowana? Inini mukanyaka ndinoona kuti kutaura kwandiri kuita hakuna pakumwe kwandichagona sokutaura kwandaita. Munhu akaita kuti mwana waipandii ndaamai. Amai wemwana iye? Amai womwana vamupa pepa. Takatotaura ndofunga 4 hours taura naye kusvika akasimuka akaenda. Kana kuoneka hana kuoneka. Mwanayo? Mwanayo kwamuri? Pandiri. Right? Anditi saka zvichemo zvaaitaura zvese anditi ndonga achigona ndakawataura pandikasvika kumba kwavo. Anditi naamaiwo zvakauya pano wakataura nezita romwana ndairiziva wakataura ndofunga kana zvainyowa zvaita sei zvainyowa. Saka sokupa kwawakaita amai wachimupa zita rangu anditi dai wakaziva kuti vari kuuya kusangana mudare dai wakauya kuti hande mwanangu nemiwo makamuona mondipa mwana wangu tochitaura manje tichiti isisu achigona kuchitaura kuti takuda zvinhu zvedu ndakabata chinhu siri kuti zvaakasvika achitsvaga kunzi ndakatora ndizvo. Saka imi muri kuti hamusi kukwanisa kubhadhara musiri kuona mwana upaari ndizvo here? Ndo zvandiri kutaura izvozvo kuti hatingataurika pamwe akafa anditi vamuona here uyu nemiwo takupa mwana kauyu naachigonawo takupai mwana wenshavaka chitipawo bhasera. Naisha musi wamakabhadhara zvamakabhadhara mombe dzataura kuti musikana yanga aripo here muchiona kuti shuwa ndiye? Mukomana. Aiwa ndiri kubvunza kuti pamusi wamakabhadhara anga aripo here musikana wacho? Inini ndakabhadhara mhosva yandikaita. Mwana wacho zvakanga aripo here? Kana dai kenga pasina mwana ndarara naye ndobhadhara. Nhasi kuenda kurara nomunhu pagedha ndakabatira ipa ndobhadhara pasina mwana. Marunga hanzi handibhadhare kana mwana ndisiri kumuona. Pamusoro ichangamira zvinoshamisa zvekutaura shava taatezvara wangu mashuro zvavari kutaura zvinoshamisa uye zvinorwadza nekuti tikada kutarisa kuti
ivo vakatogamuchira mwana pamba pavo, vapanana naadzimai vavo kwenguva iyo, wanova adzimai vangu. Mwana akasvika pamba pavo akarara sekutaura kwavari kuita. Shava ava vakatopiwa mari nomwana wavo, tinazvo mumavhidhiyo edare riya. Vakapiwa mari nomwana wavo wachipupura wega pano padare. Saka isusu hatizive kuti kana taakuitwa sekunge tiri ana atezvara, kunge wakauya kuzomitisa hanzvadzi yedu, taakuchiti mukuwasha huya utore mwana wako ndouyu, andione kuti zvavari kutaura zvine hudzamo kana kurema padare redu rechiwana. Isisu tiri vanhu vavakatadzira, ende wakatogara waonana nemwana wavo nechakare zvisina kutizivisa. Kana waida zvinhu zvekuti tizivisane, waifanira kutotishedza pakauya mwana wavo kuti onai achigona adzimai wenyu watumira mwana uyu zvakamira zvakati. Asi wakazviita muchiwande. Nhasi ndo pawava kuda kuti isisu tichiwa kambani yekuuya kuzosabhimita mwana tichiti mwana uyu torai uyu, kunge takawapa mukadzi kuti waite mwana naye. Vaitibira ka. Saka isi kuti mwana wenyu wamakauya kuzoklema uya kuti mune mwana muno makaita mhosva anonzi Ningi muchitaura padare. Kuchengeta kwatakaita kuti muzomuona muchimuziva nemakore anawo 34 years. Tikuda cost ye-maintenance yedu nokukudza kwatakaita mwana nekudzidzisa inoti zvakati. Isu hatisi kuramba kuti mwana wavo wave naye. Ende vanaye kudhara nokuti akatosvika pamusha pavo. Wakatopiwa mari awa isati tatadya nasendi. Saka tisingazive sei kune mwana wariwo wakatonge waine mwana akatovasiyira mari. Hazvisi kunakidza zvavari kutaura Shava. Taida kunzwisisana asi apa hazvichanakidza. Hazvichanakidza. iri kudzoka pamusha nyaya hanzi mwana munaye ngaindidzoke pamashure. Kuuya kwomwana musha menyu Shava akauya chii chakaitika kuti azive kuti pamusha pangu ndepapa? Maita zvakanaka, ngatiteererei. Akauya achitsvaga riri pepa raakapa amai, achitaura achiti ndaifamba kumaprofiti, kun'anga, penzi nokutadza kugarisana nevamwe vana. Ndakamborwa nemabhodhoro nevabi yangu, akati chakuuraya. Saka nokufamba manje ndopandikanzi nini nemaprofiti endobvunza amai, zvatora nguva ndichinetseka. Hama yangu aindibatsira, ndaatete wari wafa waigara panapa wachitova nemhuka wayo, aiti wataura nesi. Saka handisisina ndapotsiwa nofuka akawanda, ndonyaya ndaiva nayo panapa. Saka amai ndakatora demo, ndakatora pepa nobhiro, ndakati upenyu hwenyu hunogona kupera panapa, sarai muchinyora zvinhu izvi. Wakanyora, ndakauya ndakakwepita pepa rangu ndakaenda kuSouth Africa. Saka ndokwandiri kubva nako. Akabva achema pamberi penyu ndepangu, akabikirwa sadza kariramba. Akamuti aiwa shama chika sadza rinofane nzara. Apedza kudya ndobva akati $5 $5. Takamuti chienda orara, haana kuzooneka. vabuda chii zvinoda kuti dambudziko rokuzoburitsira dema amairi
pano zvinhu zviri zvandazwa kuti aifamba mudambudziko rake zvorota akanzwa kuti handisi mwana wogwa muchato mukufamba umu ndosaka uri kuita dambudziko rokuda kurohwa chichi ndopa akatifunga kuti no amai mimika ndiburitsirei kuna baba wangu amai unokutya kutemiwa pawati peperi mwanangu baba wako ari ku ndosaka akasvika pamusapei asvika pamusapei zvese zvakazvitaura ndozvataita kuna amai zvese akazvitaura izvo alright ibva maziva kuti chapondoka manje matoziva kuti chapondoka kai ya alright saka nhasi tigona wari kuti mwana akasvika gare mumushameni isa hatisina chekukupai baiso kana adzimai vangu kuti vachikupai mwana vachaita kuti mwana akauya kawa akadzokera kupi zvaura kuti kana kuri kudzokera kana akadzokera kwatigona kana zvaamhindiro kuna achigona izvo ndo akuziva kwakadzokera mwana ka ari mushama were achigona pamusoro itsangamiro isi mumusha hatina nokuti takatonzwa ivava isi taitoshaya kuti mwana ari kupi takazoziva kuti mwana uyu wanaye kubva paasvika pamba pavo nopaitika rufu rwamukoma nokuya uzotiudza kuti wada kutiripa ndobva takatangira kuita mhosva yashawa tisu takatanga tine mhosva nokuti watiripe wakatikunda awa wakahwina kuti watiripe wakatiripa saka nhasi isu tauyawo needu mhosva manje yekuti takatochengeta dzemumwe dzatakafudza mumwe ngachitipawo mufudzo webhuru rake raakaona riye rakatomupawo something isusu hatitozivi zvokuti kwaendwa kun'anga kana kuti kwakatorwa demo naadzimai wangu hatizvizive asi uyu ari kutoziva sikireti yaitika pamba pangu nokuzvionawo sei dare zvaari kutondiudza ndotozvinzopa nei rwakabuda demo kwakanyorwa tsamba mwana akasiya $5 akauya akarara ndinotozvinzwa naiwo zvese izvi zvanga zvisimo mandiri ndaingoti mwana wangu saka zvapachena kuti pano urongwa hwaitoitika museri amurembu ngawandiripe ndakavachengetera mwana wavo wakatogamuchira zvinoziva dare rino kuti mwana wavo aina handira chimwe chokutaura right amurembu akaudzava kuti mwana uyu mamubereka naadzimai vavo ndiani mwana atiri kutaura kune zvake pano akaudzava kuti mwana muinaye uyu nemukadzi uyu ndewangu ndiani mukanya mundibvunza mudza wakanaka sei inini anditi ndiri kupuwa mhosva pakuti inini ndakataura here izvozvo pindurai mubvunzo wangu akazivisa ava mukadzi wavo uyu ane mwana nemi ndiani ndivo here vakakuzivisai kana kuti ndimi iye mukadzi iye akatowataurira ndati akazivisa ava kuti mukadzi wavo uyu ane mwana nemi ndimi here kana kuti vava ndini akauya pano kuzomhan'ara padare kuti ndakaita upombwe nemukadzi wovava ndevava here kana ndimi ndini mukadzi achibvunzwa wevava pano kuti ichokwadi here akarara nemi akati kudii akati mwana ndiwa amurembo imi mukati kudii ndoenda pakuzvitaura kamwani aiwa dzokororai kandikubvunza imi makati kudii mushure mekunge amai ava vataura amai avo vataura kuti ichokwadi ndakarara naamurembu takaita mwana imi makati kudii ndakati hengu
good. Nyaya iri pano ndeyekuti vachigona vari kuti sezvo makarara nemukadzi wemukoma wangu akafa asina kuziva, chitibhadhara iwo mombe 24 kurera mwana uyu. Changamire inini kana mari yekutoti ndipedze kubhadhara mhosva yandikaitayo yandikabvuma yacho chaiyo ichiri mudariro yacho haisati yatokwana. Ichakwana hayo awauya neiyi ine dare rayo, iyoyo ine dare rayo, iyi ine dare rayo. Manzi bhadharai mangwana hanzi chiti pai mombe 24 muri kuti kudiko ndo nyaya iripo chete. Handidzigonewa. Munogona ngani? Kana ndatogona kutotsvaga ndingatobhadhara 1 kusvika dzakwana. Dzawandisa Asingati chiredzwa chinobhadhariwa sei? Ndobvunza inini. Ndiani asvika ikoko? Tinofanira kupasvika kana kuti tiri kutaura. Aiwa, manzi ari kuda mombe 24. Ndati handina. Munengani? Kana mombe yacho handina. Hamusi kuda? Ndinoda kana kuti munhu ndiwangu. Mirai makadai. Iyo nyika handiyo ndakuudza iyi. Ava baba vakapa mukadzi wamukoma wevava mwana anonzi Dailuti. Amai ivavo vakauya pano vakataura vega pamberi pedare kuti vakapuhwa mwana nevava anonzi Dailuti mukomana yeye ane 31 years. Saka vakuti chitibhadharawo zvakaitwa nemukoma wangu kurera mwana uyu. Ava kuti vanogona kubhadhara 1 handi muri kuwanza vari kutaura zvavanoda zvavanodawo. Munoti kudii nyika? Kana pamusoro yechangamire pamusoro yedare rese rakatiita panapa baba munotaura zita? Inoitwa Dickson Kasingakore. Dickson Kasingakore. Okay. Endai henyu mberi. Vanofanira kutokumbira nekuti mhosva wanayo kare, nekuti ndo vakapinda musha mevanhu vasingazivi vakabvuma mhosva, saka vanotokumbira dare kana kuti varidzi vakamirira dare varitendere kuripa sezvikutodiwa nevanoda kuripota. Nainzwa mumwe makateererawo mumwe apo pamusoro idari inonzi Tsitsi Kasingakore. ani Tsitsi Kasingakore. Inini ndandichikumbira kubvunza kuti baba wakazosiya seiko mwana wavo achikura kusvika pakuita jaha vachiziva kuti ndiye wavo acherekwa mumusha umu. Vangadai vakataura kudhara kuti mwana uyu ndiye wangu wasi kuchadya makosti akadaro. Saka mwana uyu kusvika pakukura kwaakaita vane kodzero yekubhadhara mombe idzodzo. Zviri kudiwa zvacho dai watori mumwe watochema kutozvininipisa bhozi wakachengetwa mwana usvika akure. Tatenda mumwe iyo ya pamusoro yechangamire baba vari stubborn. Mataura nezvefenzi, imbwa dzikakuruma mhosva ndeyani? Hande yako iwe mbavha warumwa, saka mhosva mwene wayo mombe ikapaza danga ndini ndinobhadhara muridzi wemombe. Ngavasangane nyaya ngavabhadhare. Dai ndandirini pamombe 24 mandidimburirawo sembavha yakapinda mukati momusha. Zvinorwadza sei kuti mukoma afa ouya parufu tiri pakati pekuchema. Ndirini hangu semunhu anogara ane pfuti ndaingoti gozi ndiri kurwadziwa nemukoma wangu afa, iwe uyo uchindirwadzisa futi pamusoro pezvo. You must feel the role of law. Mambo iyoyo yakachena tongai mutongero wamunoda. Atozvitonga kare nokuti akatomboripa
akatouya ega achipa imimi nyaya. Ava varume ava kava ndowatenda mune mwoyo wakanaka. Mugare kure nemoto dai muri kujeri. Nokuti murume uyu dai makamuungana. Hazviitwe kwandiri. Kumbira kune varidzi. Ende usataurire dare kuti ndikuda mwana. Unomudii iwe wakambenge uinaye paakabva kwauri wakamubvunza kuti ari kuenda kupi here. Mubvunzo kwamuri baba pachibva kwamuri makamubvunza yekuti uri kuendepi. Ndikupindurai. Akati ndirienda kuna amai. Kuna amai. Achienda kuna amai, right, makazomboita maarrangements here ekuonana nemwana mamutambira. Hama dzenyu makadziudzawo here kuti ndakapara mhosva uku, ndane mwana uku, zvamira zvakadai mwana uya mumusha. Mune wamukazivisa here ukaba hwenyu? Waripo wandikazivisa. Wamakazivisa ndobva vati wakati tichaona maperero ayo. Wachamira maperero ndo maperero ayo. Ndatenda. Baba vari kuti mwana haana kuvaoneka, vanoreva nhema. Handii mavanzwa murume wavataura? Shut up. Vati mwana akati ari kuenda kuna amai, asi mumashure umo vari kuti mwana haana kuvaoneka. Toda munhu anotaura chokwadi. Ndofunga vamurembu nyaya muri kuudzwa nevamwe makatadza zvikuru. Haizi nyore kunyengerwa mukadzi achipuhwa mwana kuti unouya wega kunotaura ndini ndakapa amai ava pamuiri pakadzvarwa mwana uyu. Varume vashoma vanozvitambira zvokuti zvataura dhokta izvo ndozvamungadai muri kuita. Kuti dare nyaya yapota nekuno ndiudzeiwo kuti pakadai panoitwa sei, wakanyarara wonzwa dare rinoto. Haina chokuti inombonzi ungakakate iyi ndeungodarewe yakazvikanga nemafuta ayo ngumu. Ndiudzeiwo kuti pakadai ndinoita sei, full stop. Changamiri ndopandotaura paya kuti ina ndisina bari kutaura zviri kwamuri. Dzokorora. Changamiri ina ndisina bari kutaura zviri kwamuri. Ndo zvinoita. Ndo zvatinoziva izvi. Kwete kuti utaure zvamanga muri kutaura. Ini sekuziva kwangu wachigona. Mwana nemuto uri kutaurwa pano wamuri kutaura anobhadharwa zvinhu zviviri. Asi ndine urombo. Mabhadharirwo azvinoitwa nezvamakaruza zvichafanana. Muri kundinzwa uve dare? Zvakaruzwa naachigona kurera mwana nezvavakuwana kubva kune murume mushure mekunge varera mwana yavo zvichafanana. Makaruza kare. Murembu apa panodiwa mombe yechiredzwa ndiyo inotanga iri kupuhwa baba kurera kwawakaita mwana wako. Yepiri kunobviswa mombe zvekare yekumanura mwana uyu kubva pabazi raanga akanamirira achiuya kwamuri. Dziri mbiri. Ndodzandinoziva panyaya dzakadai. Handii mandinzwa? Yechiredzwa nekumanura mwana uyu. Saka achigona muchapuhwa mombe mbiri namurembu uyu. Taurai Nditauro. Pamusoro wadare pamusoro ya ini nangu nditoriwo chigono ndinoda kupindawo neyenguweni. Tapanzwa Changamire mumatsika nemagariro ndozvamuutiudza.
nesuwo zvimwe ndinezingazvizivi. Asi inini pachiredzwa apo kapa chichemo changu chachiri kuti kudai unowo panombotaurawo kana pane zvinoitika. Handiti mwana uyu let's say mwana akurira mushamedi isisu ndichiziva kuti baba wake kana kuti mwana wehanzvadzi yangu ndiye handinoita sei handichatambira kuti chinhu sekuti chiredzwa. Izvi zvevanhu vari apa wai handikungoti nyaya yanga iri yekuti tinhire, inyaya yekutoripisana kudzorerana zvinhu zvake munhu, because pano mumwe anga achishanda sekuti akangwara asingaite sei atinyatsoziva mukoma wakasvika pakushaika aisangana navo pamwe vaitombomwa wese wavo asingatauri musi wavafa chipedzera kuisa foshoro yopedzisira vari kuuya vari kutaura kuti wane mwana ane mwana kumba kwedu hazvibude. Iyi nyaya yekuripisana hachisi chiredzwa kudzorerana zvinhu zvakashanda. Handiona inini muvabereki mese mune vana panapa mwana anodya mari pagore $300, it's not much. Mombe mari ndikuona sekuti $300 pagore ende dzakatodzika munhu ane 32 years. Saka kana dzanzi 24 ngatitangire ipapo tichichema tidzoka kungodzorerana zvinhu zvatakashandisa chete. Tsika dzedu nemagariro edu muno muZumba ndo zvandataura kuti zvamakaruza nezvamaakudzorerwa hazvichawirirana. Sorry. Aiwa kama musimudhoroko ndichitaura baba. Hazvichawirirana. Ene ndine urombo nyaya yauya kuna asiri muridzi wayo. Asi kuziva kwangu nyaya yakadai inoripiswa mombe mbiri, 1 yechiredzwa. Kana mwana upi zvake anokura nomutoo upi pamba penyu kunouya mombe yechiredzwa. Hazvine yakura zvakaita sei. Ndo zvatinoziva chivanhu chedu. Yechipiri ndo yekuti mwana uyu kumanurwa kubva mudzinde raakurira ari akudzokera kukambo kwake. Saka ndati panodiwa mombe mbiri. Kana maakuda dzakawanda kupfuura ipapo wewo izvo handichaziva. Asi tsika dzedu nemagariro panobviswa mombe mbiri, 1 yechiredzwa, 2 yekumanura. Padere rangu rino ndo pandirogumira. Ndozvokutaura. Wangu changani. Taura yeni. Ndoda unditaure ndakasununguka pano. Sekuya kwandakaita. Ini handisi kushora dare. Asi ndiri kutarisa mamiriro anenge akaita nyaya nezvinobuda. Zviri kuita sokuti Amurembu pamwe wanga wakasemunhu mukuru wokwatiri wakagara wakaziva matare echiwanhu kuti anozovarerutsira mberi, saka wakamhanya wakadai zvinhu zvavo zvese zvinenge zvichibudirira. Ini ndaitarisira kuti kudzidzisa mwana paHamilton kuBulawayo kunowana kuziva achikwira bhazi achienda kuchikoro every day. Amuremba hawana mwana wawakambodzidzisa panzvimbo ine values iyoyo, right? Amuremba hawana kubvira wakaziva kuti nhumbu yarwadza sei kwakatomhanya mufana wangu yari grade 5 kunohaya ngoro, asi pamba pawo is 500 meters away kubva pamba pamukoma paine ngoro. Ini ndichati hangu dare kana richiperera ipapo tinozvitenda toteera zvedare, asi musashamisike mangwana. Kubva ipo pano ndofanira kutotaurira Amuremba tikasangana murodhi Murembu uchindiona uko youruko kana pachouswa usanganisa iwe maruza uchapamwadoroba from now. Kana zvichita kuti mhuri yenyu yese haichapatambira pachouswa patopa danger zone, ndizvo ngatipedze ine izvozvo, because tatoona kudhara yedu kuti we have no any other solution. We try to be very much lenient, very much caving to your sides. Saka now it's time to fight and look what the head wants. Ndo story right. Isu tatoona kuti ndo zvatowa nyadawa. Isu tichagamuchira zvinobuda mudare. Asi musazoshamisika dzaakupinda mapurisa kupi. Mune muchidzinzwawo henyu, tichaenderera mberi, ticharwa hondo iyi kusvika isu taikunda.
kuziva kwandinoita kana mauya kudare munoteerera zvareva dare kana maona kuti dare ramawinga harina kutongai zvakanaka amurwe amuurayane munoenda padare repamusoro mokumbira dare repamusoro rokunzwaiwo zvekare richagadzirisa kana kuwedzera kana kutapudza zvarehwa nedare rino. Thank you very much. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.